Sore vazukuru, ndichakukumbirisai kuti panguva yamuri kunwa doro, inwai doro nemiromo. Miromo panguva ino ngaishande kunwa doro. Yombomira kutaura naika ndimbotaurawo. Nzeve ngadzizaruke monzwa zvandiri kuda kutaura panguva inei. Zvandiri kuda kutaura ndiri kuzvitaura kwamuri imi vazukuru muri pano nevamwe vazukuru vese vatateguru tasvo vari kunze kwenyika, nevazukuru vatateguru tasvo vari muno munyika yedu vasina kukunda kuya pano zuva ranhasi. Ndichataura nhau iyi nhau iri pamusoro perunyaradzo rwandiripo kuda kukuzivisai. Tine runyaradzo rwemukomana Lloyd Muzanenhamo anova muworkmate wedu pano, anova zvekare munin'ina watateguru tasvo, achiva mushakabvu wandiri kutaura nezvake zuva ranhasi, kuti mumwe wedu wataishanda naye pano pa7 Anderson and achiva munin'ina watateguru tasvo. Ndine urombo kuti hama iyi yandiri kutaura nezvayo ihama yakatisiya, saka tine misi yatakaronga inova misi yerunyaradzo kana kuti misi yechemwa dzake. Tine vazukuru vakawanda vasina kukwanisa kunge vachibata nesu kubva parufu rwake panguva yakashaya. Tine vazukuru vakawanda vanotifonera vachishungurudzika kwazvo mukati memwoyo yavo kuti hatina kukwanisa kuziva rufu rwaLloyd Muzanenhamo anova munin'ina watateguru tasvo. Saka vazukuru vazhinji vakakumbirisa kuti misi yerunyaradzo kana ichinge yakwana vange vari vanoziviswa kureva kuti vagonewo kuchema nesu. Saka ndiripo kuzivisai vazukuru muri pano nevazukuru vasipo kuti runyaradzo rwaLloyd Muzanenhamo vanova sekuru venyu ruripo kuitwa musi wa9 August. 9 August uchiva musi weSaturday. Saka ndichakuzivisai kuti kune vanoda kuchema nesu, kune vanoda kunyaradza nesu, tichange tiine runyaradzo musi wa9 August. Musi wa9 August uchiva musi wemugovera kana kuti Saturday. So tichakumbira rubatsiro kune vanoda kutibatsira parunyaradzo urwu. Tiri kukupai nguva yekubatsira. Saka ini sachairman wepano pabasa patateguru tasvo ndichamira kugamuchira rubatsiro rwenyu. Pane vachada kuti gamuchidza pamhepo, ndichakupai account number inobuditsa zita rangu rinoti Green Nyamunga, green yekala, senemu ndiNyamunga. And account number iyi inoshanda pa EcoCash uye ichishanda pa Mukuru kana pa World Remit. Account number yandiri kuda kukupai inoti 0774 001 073. Ndichadzokorora zvekare account number iyi inoti 0774 001 073. Namba iyoyo zvekare inhamba yekuti tine vamwe vanoda kutipa mikono yeng'ombe. Inhamba yekuti munondifonera monditsvaka pandiri. Kazhinji ndinowanikwa pano panhamba 7 Anderson. Kana uchida kundigamuchidza bhuru remombe, ingava tsiru kana kuti mbudzi kana kuti hwai yekuti tonocheka nyama ka yekuti togotandara tichidya tiri parunyaradzo iwoyo tichibatsirika, munondifonera nenhamba iyoyo yatakupai imwe cheteyo inoti 0774 001 073. Makandifonera munokwanisa kuonana neni panhamba 7 Anderson Meborend mondigamuchidza rubatsiro rwenyu rwamunoda kubatsira narwo. Tinotarisira kuti kune vasina
zvifambiso kuenda panzvimbo ichaitirwa runyaradzo rwaLloyd Muzanenhamo. Makasununguka kuuya pano panamba 7 Anderson Meboren muno muHarare. Tichange tine mabhazi achatakura vanhu pachena kuenda kurunyaradzo, uye urwu runyaradzo ruchaitirwa kuMount Darwin, kuchiva ndiko kumusha kwakachengetedzerwa Lloyd Muzanenhamo, kuMount Darwin, kumukumbura, kuchisecha. Munondinzwawo vazukuru? Parunyaradzo rwedu netsika dzedu dzechivanhu dzatichange tichiita nekutevedzera parunyaradzo, tinovimba kuti Mushakabvu akatisiya munhu aitevedza tsika dzechivanhu. Saka hatisi kukuvimbisai kuti tichakoka postori kana kuti tichakoka gure, kwete. Tichange tichivaraidzwa nemagwenyambira tiri munzira yakareyo yekutevedza chivanhu chedu, kuti tizorodze mweya wasekuru Lloyd uzorore murugare. Tichange tiinana gwenyambira vatichakoka tongofambisa zvinhu zvose tiri mutsika dzedu dzechikaranga, tsika dzechivanhu. Ndatenda zvikuru. Ndinodavira kuti pamagwenyambira edu atichakoka tichabatanidzira endimuridzo, tichabatanidzira baba Troy, tichabatanidzira Sansha Madhuwe, tichabatanidzira zvekare magwenyambira atateguru Tasva aripo pano amunoziva, nemamwe magwenyambira andasiya atichakoka akati wandei. Saka ndinokukumbirisai kuti mubate pamwe chete nesu, uye ndinokukumbirisai kune vane rudo nevane mukana, mutambanudzewo maoko enyu kuti tigone kubatsiridzana, zvinhu zvedu zvigone kuendeka. Ndatenda zvikuru. Ndisati ndavhara mashoko angu, ndichadzokorodza zvekare nhamba inofonwa, uye ndichadzokorodza ichiva nhamba inotumirwa zvipo zverubatsiro. Ndiyo inoti 0774 001 073. Nhamba iyi inoburitsa zita rinoti green yeruvara, ndo first name yangu. Togozoti Nyamhunga ndo surname. Ndatenda zvikuru.